Makadi baba. Tiripo makadi komachalo. Tinofara. Muri kutione chitiko chanhasi ichi? Chitiko chanhasi chinofadza. Chataridza development from one level to another. Amen. Chataridza church yedu iri kufamba modernity. Tisava vanhu vepasi pemuti. Tiwe vanhu vane patinozvitira. So message wenyu kune vamwe vasati vapindawo muchirongwa ichi, vasati vachinzwisisa kutiwo zviri kumbonyatsofamba sei, munotiwo kwavari? Message yandingada kupa kune vamwe vasati vanzwisisa pataveri, ndinovakurudzira kuti vasimuke tifambe tichitoenda pamwe navamwe, tisaramba tiri kumashure, tiite zvinhu zvinoenderana nemamwe makereke epasi rose kwete emuZimbabwe. Saka ndinovakurudzira kuti ivo vanhu tinofanira kusimudza iyo kereke yedu nokumenda ina zvatinazvo tichienda. So 5 years from now muri kuona kereke yedu yapapi? Kuranisa kuti 5 years from now, panopera 5 years tinofanira kuva tinenge tave our own building isiri rented, nemaoffices, not only a headquarter but pamwe even decentralized kuma-provinces. Tinofanira kuva tinenge tava nemaoffices edu. Tinotenda baba, mova nenguva yakanaka.